munhu angomaki chinhu chisina mbomutadzira. The reason why ndisingafariri school uniform ndechekuti rimwe gori pakambonzi pachikoro anopisa ndiye anochena uye anonzi waGringo. Honai twingi hello kungonzi twingi hello vasikana vaita kufenda unge vari kudeliverance service yekuchechi. Ndewangu yeye kokuzoti inini ndakapindawo muklasi. Twingi hello yesu kuna kana 1 rakabrasha unenge wazvo chikomina ichi chinobohwa ichi ngachibve. Then from a distance less than a kilometer umwe musikanawo kana dripa kokungoti musoro bhanga ruma shai statement ndakabva ndareply hapana mopenge munoti ndoda drip ndiri murimi here anoda drip irrigation guys ndidzisewo kacha anongonzwa chikunzi dripa man hembe dzenya dzidrip idzi pano dripa tomboniedzeze iwa bana tasone mapiksa ndokudrip ero tese munhu akuenda mumundo dai aiwa kana zviri zvikudiwa hazvinetsi. Then ndaudzwa mapfekero enguwo ndakati pane mangwana ndikuya ndakadripa kunda mese ndikuya ndakachena kukunda the whole country mukunzwa museke chinzoima zvakaitika vanhu vanga vakagara semagariro anga vakaita nezuro ari mangwana eka ndakapinda muklasi neconfidence guys ndazoya nedrip. ndakati manyarira makuita aya ndeye kunagwa nesmatsi here zvigubu tozviziva nekupfachukira mvura asi vanhu ndo vakapfachuka. kubva musi uyu ndakatobheja ndakati handichafi makambondiona ndakapfeka school uniform handisati kana imi ndakapesera kare kutoipfeka imi guys tokumbirawo musubscribe Hasta P Vines nekulike this video nekutena on the notification bell so that you get notified whenever tadini patoposta video mva maudzwa mani